Ini ndinoitwa Brian Ngoni Dzashe Makuzva. Basa iri ndakaritanga January 2021. Ndinoshandisa zita rinonzi vagoni granites. Ndiri pano pamakoni. Musiyano wangu nevamwe vese, inini ndinousa quality granite randinotora industry, ndinotora dombo remhando repamusoro, uye I have my own different designs dzandinoita dzakasiyana nevamwe vese. Then ndinopa service yakanaka. Ndine mabuilders angu anogona kuenda kunovaka matombstones, anoprovide service kusvika tapedza basa. I think ndo zvinotisiyanisa nevamwe. Isusu tinoti wafa wazorora haana chekuita nevapenyu, ende haana chakaipa chine chekuita nevapenyu. Saka handifungi kuti pane mweya wetsvina kushongedza pane history yedu, because ndinotenda kuti munhu kana achinge afa ane zvinhu zvaakasiya kana kuti legacy. Saka paarere tinopachengetedza senhaka. It's a history yatinogona kurifeya kuvana, vazukuru nevasara. Nguva yatinonyanya kunge tichiita basa inguva yekubva muwinter kusvika around the end of October. Ndo nguva yatinonyanyoita basa, ndo yatinenge tine basa rakawanda zvekuti tinogona kuburitsa matombo anosvika at least 15-20 per week or even more. I think ndizvo. Kazhinji nyaya yemimhanzi inoitwa ma-weekends, and usually kumatombo kunenge kusina pressure. Saka kazhinji ndinowanzozvipa kubva musi weMonday kusvika kunana Thursday maorders andinenge ndapiwa for week iroro ndinofanira kunge ndapedza. Then Friday neSaturday ndaakuitawo mamwe zvimwe zvakaita sema-events nekubatanidza nekereke. So far ndashanda nevaimbi vakati siyanei. Ndakamboshanda nePV Labian Music, ndiri engineer wePV Labian Music. Ndakamboshanda neFestivalai, ndichinjinira Festivalai. Then ndakashandawo nemakereke akasiyana-siyana, nema-upcoming artists akasiyana-siyana, including mumwe muimba achiri kusimuka anonzi Routines, anonyanyozikanwa nevechidiki, anoimba gospel music. Ndinoshanda naye. Kune vechidiki ndinovakurudzira kuti I think chinonyanyoshanda ngatitsvakei Mwari. Zvimwe zvese zvatingatsvage, because chikonzero chinozoita kuti tipinde mumadrugs nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana, kutsvaga inner peace, runyararo rwemukati, of which hatigoni kurwana muzvinhu zvatinoshandisa, because pazvinopera matiri nhamo inenge yatanga. Saka ndinotenda kuti tikatsvaka Mwari, Mwari ndiye anogona kuunza runyararo rwechokwadi, runyararo runogara nekusingaperi. Zvikwereti hatipi. Labor tinoita. Chikonzero sei tisingape zvikwereti, chinhu chakaita sedombo, especially vanhu vekuno kuvatema, tinonetseka nekubhadhara chinhu chatashandisa. Saka kuti uzonobvisa chinhu ichocho kumakuva kuti uchidzore, zvinenge zvaakunetsa. Saka tinoita labor, munhu otanga apedza kubhadhara, kana apedza kubhadhara okolekta chinhu chake.